nezvese. Ari akaita marudzi ose vanhu achibva kumunhu mumwe chete, kuti vanhu ava vagare pose panyika. Ambotara nguva dzavakatemerwa nemiganhu yokugara kwavo, kuti vatsvage Mwari, vamutsvanzvadzire, vamuwane, nokuti haasi kure nomumwe nomumwe wedu. Amen. Amen. Saka marudzi ose evanhu ari panyika akaitwa naMwari achibva kumunhu mumwe chete. Munhu mumwe chete ndiAdhamu. Mwari ndiye akaita kuti vagare munyika dzose, vamwe muZimbabwe, vamwe muZambia, vamwe muSomalia, vamwe muMalawi, vamwe muBotswana, zvichienda zvakadaro. Ndomva atara miganhu kureva kuti maboundaries kana kuti mabhodha enyika idzodzidzi, achizviitira kuti vari muBotswana vatsvake Mwari vari muBotswana vamuwane. Amen. Amen. Vari muZimbabwe vatsvake Mwari vari muZimbabwe vamuwane, nokuti haasi kure nawo. Amen. Amen. Vari muAmerica votsvaka Mwari vari muAmerica vomuwana, nekuti haasi kure nawo. Ndo nyaya yakaisirwa mabhodha naMwari. Amen. Amen. Saka Zimbabwe bhodha Mozambique, bhodha racho riya rakatarwa naMwari. Yes. Saka vanhu havana option pabhodha kuti vangarichinje kurimuvha into Zimbabwe kana kuti into Mozambique, hazviite, nokuti rakatarwa naMwari. Amen. Amen. Saka vanhu vakazosvika pabhodha ndomba vavaka fence, Mozambique ichiisawo yayo, Zimbabwe ichiisa yayo nekuno. Pakati pemafenzi enyika mbiri idzi pakasara ka piece of land karipo. Yes. Kanotaurwa pachirungu kuti this is a no man's land. Kureva kuti kalenda aka akasike vanhu, akasike Zimbabwe, akasike Mozambique. Saka ndekani? NdekaMwari. Ndo rinonzi bhodha iroro. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka munhu akabva kuSouth Africa tomboti ajamba bhodha, odzingirirwa nemapurisa eSouth Africa, osvikopuka fenzi iyai opinda mukalendi kaya. Yeah. Mapurisa eSouth Africa hapinde mukalendi kako, vanogumira pafenzi. Amen. Amen. Vari kuno kuZimbabwe vanenge vakamiriwo pafenzi, havapinde apa. Saka apa unenge wa free, unozobatwa kana wapinda mufenzi yekuZimbabwe. Amen. Amen. Saka nauri apa unenge uri munzvimbo yaMwari apa, hapana ane authority yekukutora ipo bye bye. Yes. Amen. Amen. Ndiro bhodha rakatarwa nani? naMwari. Inzwa mashoko acho chapter 17. Mabasa aPostoli chapter 17 verse number 24. Verse 24. Yes. Mwari wakasika nyika nezvose zviri mairi. Mwari akasika nyika nezvose zviri mairi. Abata Genesis chapter 1 verse 1. Yes. Ndo yaakutaura pana Acts chapter 17 verse 24. Amen. Amen. Mwari wakasika nyika nezvese zviri mairi. Iye tenzi wedenga napasi. Iye tenzi wedenga nepasi. Haagare mutemberi dzakaitwa namaoko. Uyo haagare mutemberi dzakavakwa nemaoko evanhu. Haashumirwi namaoko evanhu saachinge achishayiwa. Haashumirwi namaoko evanhu sekunge anoshayiwa chinhu. Zvaari iye amene unopa vose upenyu. Ndiye anopa vanhu vose upenyu nekufema nezvose. Verse 26. Yes. Wakaita marudzi ose avanhu. Ndiye akaita marudzi ose evanhu, maChina, maPutukezi, maTswana, maSouth Africans, maZimbabweans, maBritish, maSpanish, maRoma, maTariana. Ndiye akavaita. Amen. Achibva kune mumwe chete, vaibva kumunhu mumwe chete, kuti agare pose panyika. Ndobva Mwari aita kuti vanhu vagare munyika dzose dzavagere. Ambotara nguva dzavakatemerwa. Ndobva atara nguva dzavakatemerwa dzekurarama munyika idzodzo. Nemiganhu vana Hitler muchiona kuti havasiko, vana Mussolini havasiko.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vana Idi Amin akusina. Vana Mugabe akudi. Kakuchina. Wewe wakatarwa yakadi. Yakakwana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Nemigano yokugara kwabo. Batara migano yokugara kwa wani baba. Kuti vachake Mwari, kuti vagere munyika dzavo imomo vatsvage Mwari, zvimwe vamutsvangadzire, zvimwe vamutsvanzvadzire, vamuwane kunyange asiri kure nevanhu ava Mwari. Amen. Amen. Ndo mashoko anotaurwa naMozisi. Mwari achimuudza kuti murayiro uyu hausi kure. Yes. Hausi kudenga. Kuti uti ndiani achakwira kudenga kunotitorera murayiro auya atinzwise murayiro tiuite. Hausi mhiri kwemakungwa. Kuti uti ndiani achachiyambukira ikoko kunotitorera murayiro auya atinzwise kuti tiuite. Ombati asi shoko riri pedyo newe mumuromo mako. Deuteronomy chapter 30 from verse number 11. Yes. Ndo mashoko akutaurwa naPaulo pana Romans chapter number 10. Amen. Amen. From verse 9. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Ndiye Mwari akaita izvo zvizvo. Kuti vatsvake Mwari vamutsvanzvadzire vamuwane muZimbabwe. Saka zvoreva kuti kana vanhu vari muZimbabwe vakunamata Mwari, hazvichada munhu anoenda kuIsraeri kuguva raJesu. Yeah. Kuti muzouya muparidze Jesu mapaguva rake. Aiwa. Amen. Amen. Kana vanhu vari muZimbabwe vakunamata Mwari, hazvidi munhu anoenda kuNigeria. Yes. Ozodzoka kuNigeria utanga kuparidza Mwari. Hakuchada munhu anoenda kuGhana. Amen. Amen. Ozodzoka kuti ndauya naMwari kubva kuGhana. Hazvisiri izvo. Saka mukaona munhu akaenda kuGhana akauya achiti ndauya naMwari, Mwari waauya naye haazi akasika denga nenyika nezvose zviri mairi. Yes. Amen. Amen. Mukaona munhu aenda kuNigeria anyora zvikwangwani nemaposta kuti back from Scone, Mwari waauya naye haasi akasika denga nenyika nezvose zviri mairi. Yes. Ndemumwe Mwari. Saka kana momunamata henyu iyeye muri kunamata mumwe Mwari. Uyu akasika denga nenyika anoonekwa muZimbabwe muno, vanhu vasina kubuda muno. Yes. Vanomuwana muno. Amen. Amen. Nekuti pachirungu vanoti is omnipresent. Ari kwese at the same time. MaAmericans vachitaura naye, maZimbabwe titaura naye kuno. Haamirire kutanga abva kuAmerica kuuya kuno kuti tizotaura naye. Mukaona daro haasi Mwari, chimwari icho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndo mashoko acho zvaakaita. Saka ndiye Mwari wachikuparidza pana. Amen. Amen. Zvino kana tichimuparidza manje, akatinyorera manje. Pana Deuteronomy chapter number 4 verse number 2. Ane zvaakatinyorera baba. Amen. Deuteronomy chapter number 4 verse 2. Verse number 2. Musawedzera kana kutapudza pashoko randinokurayira, kana kutapudza pashoko rakarayirwa naMwari, kuti muchengete mirayiro yaJehovha, kuti muchengete mirayiro yaJehovha. Musawedzera kana kutapudza. Amen. Zvirevo chapter 30 verse number 5 ne6. Ndoda chirunga. Zvirevo chapter 30 verse number 5 and 6. Chapter 30 verse number 5. Amen. In Proverbs chapter 5. Proverbs chapter 30 verse number 5. Verse number 5. Yes. Today, every word of God is flawless. Kurauta harina chipomerwa. Inzwa. Shoko rimwe nerimwe rakataurwa naMwari harina mistake. Yes. Hakuna kana one rine mistake. Yes. Every word of God is flawless. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Yes. He is a shield. He is a shield to those who take refuge in Him. To those who take refuge in Him. Yes. So God is a shield. Yes. But only to those who take refuge in Him. Yes. If you do not take refuge in God, then God becomes not your shield. Yes. Verse number 6. Verse number 6.
Do not add to his words, Do not add to his words, or he will rebuke you and prove you a liar. or he will rebuke you Yes. if you add, Yeah. and he will prove you to be a liar. Yes. Do not add to his word. Yes. Is what us. Verse number 7. Verse number 7. 2 things I ask of you. 2 things I ask of you, Lord. O Lord, Yes. do not refuse me before I die. Do not refuse me. Do not reject me before I die. Yes. This is King Solomon. Yeah. Amen. Amen. He was pleading with God Yes. not to reject him before he died. Yes. Yes. Verse number 8. Verse number 8. Keep falsehood Keep falsehoods and lies and lies far from. far from me. From me. Yes. Beside nema pedyo koneni. Yeah. Ziende kure. Yeah. Nokuti ndikava murayiro wenhema, you will reject me before I die. Yes. Amen. Yes. Yes. Give me neither poverty Give me neither poverty nor riches. nor riches. Is what? Hey. Yeah. Give me neither poverty nor riches. Yes. Saka uye haasi kuda zveso. Yes. Haasi kuda urombo. Yes. Haasi kuda upfumi. Yeah. Amen. Amen. Saka zvoona kuti automatically wakasiyana neuyu. Yeah. Nekuti uruda upfumi. Yeah. Hausi kutoda urombo. Yeah. Amen. Amen. Uye haasi kuda zvese. Hallelujah. Amen. Give me neither poverty or riches. Why? But give me only my daily bread. But give me only my daily bread. Yes. Saka Paulo kuna Timothy anoti kana tine zvekudya Yes. nezvekufuka Yes. tinotenda Mwari naizvozvo. Yeah. Asi vanotsvaka kupfuma vanowira mumwedzi Yeah. nemumusungo. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Give me only my daily bread. Yes. Verse number 9. Yes. Otherwise, I may have too much and disown you. I may have too much wealth and disown you. Yes. Saka pane nyaya yokuti munhu akanyanya kupfuma Yeah. anoita disown God. Yes. Vanhu vakanyanya kuita mari Mari. vanoita disown God. Yes. One factor inotanga kuapply kuti vaite disown God is pride. Pride. Yeah. Makangoita mari chete wekuva kuti handina kutumwa kuparidza nenhamo. Yeah. Kana kuti akataura izvo achifungika. Handidye kumba kwako. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vakangoita mari chete Yes. vakaverenga mashoko ajesu kudai Yeah. ekuti ida muvengi wako. Yes. Amen. Yeah. Kuti jesu akati aiziva zvaitaurera Aisa zvaitaurera. Akomani. Yeah. aita chimunhu. Aita mari. Saka is disowning God Yes. because of riches. Saka neimwe nzira kudzidziswa kuti tiite mari kudzidziswa kuramba Mwari. Yeah. Kana takaparidzwa vhangeri yekupfuma takaparidzwa vhangeri yekuramba Mwari. Yeah. Amen. Amen. Ndo mashoko acho. Yes. Saka Mwari ngavatibatsira. Zvinoti takanzi do not add Yeah. or subtract from the word of God. Yeah. Saka hatina chatinoedha, hatina chatinosubtracta. Yes. Hazvina masoko zvawirirana nesu here zvakataurwa neshoko kana zvapesana nesu. Hatizvisubtract because zvapesana nesu. Tinongozvitaura zvakadaro. Yes. Amen. Amen. Zvototibatsira nesu kuti titendeuke tidzoke pane zvakanyorwa. Yeah. Hallelujah. Amen. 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 Chapter 22 verse number 18 yebhuku yazvakasarurwa. John akutaura zvese zvaitaurwa naZureo naTusolomesi. Amen. Saka mukanzwa shoko raMwari radai izvi zvoreva kuti takufanira kuchenjera pakuparidza kana pakudzidzisa. Amen. Amen. Nokuti kune mashoko akataurwa naMwari ari kurambwa nevanhu, ari kurambwa nevafundisi, ari kurambwa nevaprofita, ari kurambwa nemaapostles ari kwenhasi, Yes. ari kurambwa nemabhishopu emachechi. Yes. Nokuti apesana nezvavanoda ivo, saka vaakwaramba mashoko akataurwa nani
namwari. Yes. Vakutapudza mashoko aMwari kana kuwedzera. Nokuti zvakanyorwa mushoko raMwari hazvikwirani navo. Yeah. Amen. Amen. Yes, pachinzwa kana matapudza zvazvinoita. Revelation chapter 20. And mashoko ekupedzera aya. Kune vese vari kutapudza zvakanyorwa mushoko raMwari nevari kuwedzera. Yes. These are the last words. Yes. Revelation chapter 22 verse number 18. Yes. Yes. I warn everyone who hears the words of the prophecy. This is a warning from the Lord Jesus Christ. Yes. And he is warning everyone who hears the words of the prophecy of this book. Yes. Yeah. Yes. They are warning. Yeah. Against what? Yes. Yes. If anyone adds anything to them. If anyone adds anything to these words written in this book. Yes. Yeah. Amen. Amen. Yes. God will add to him the plagues described in this book. God will add to that person the plagues described in this book. Yes. So whether it's a pastor, prophet, apostle, bishop, overseer, yes. You can go ega chete pani mashoko akanyorwa muBhaibheri. Yeah. Mwari vacha ega kwauri matambudziko akanyorwa muBhaibheri. Yes. Anoita kuwedzerwa. Yeah. Saka chiedha izvenyu kana kusubjecta. Yeah. Muchiziva kuti ndo zvichaitika kwamuri izvi. Mazuva rekuti rekupedzera. Yes. Amen. Yes. Verse number 19. Verse number 19. And if anyone takes words away from this book of prophecy. And if anyone subtracts words from this book of prophecy. Yes. Mwari vachaita sei? God will take away from him his share in the tree of life. Mwari vachabvisa mugove wake pamuti weupenyu. And in the holy city. Nemuguta dzvene muJerusarema idzva. Which are described in this book. Kureva kuti haupinde. Yes. Kana wabvisirwa mugove rehodhi yako pamuti weupenyu. Kureva kuti muti weupenyu ndo unopa upenyu usingaperi. Yeah. Kana wangoona warambidzwa kuti partake of the tree of life. Yes. Kureva kuti wakuenda kugena. Yeah. Ukaona wabvisirwa mugove wako muguta dzvene kureva kuti hauchapindemo. Zvaitwa nekuda kwei? Nekuti wakasubtracta mashoko akanyorwa mubhuku iri. Yeah. Wakaedha pamashoko akanyorwa mubhuku iri. Yes. Saka a pastor, an apostle, an overseer, or whoever, an evangelist, yes. must not subtract any word. Yes. He must not add any word. Yes. To the words or from the words. Yes. That are written in this book. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka ma-preachers chichenjerai manje. Yeah. Ma-teachers chidii manje. Chichenjerai. Nokuti muri kudzidzisa vanhu kai. Yeah. Saka kana modzidzisa hanzi musabvise pamashoko akanyorwa kana one word. Yeah. Hallelujah. Amen. Musabvise kana one word, kana kuwedzera kana one word. Yes. Nokuti zvine njodzi pazuva rokupedzera. Yeah. Amen. Amen. Verse 34 chapter 14. Izvamo mashoko ari kunetsa. Ari kuwedzerwa nevanhu. Vachibvisa. Vachitsvaka zvinofadza ivo nevanhu vanovateera. Amen. Amen. Yes. 1 Corinthians chapter 14 verse 34. Verse 34. Vakadzi ngavanyarare pakereke. Aya ndo mashoko aMwari aya. Akati vakadzi ngavanyarare pakereke. Chirega kusubtracta kana kuedza pamashoko iwaya. Usatapudza kana kuwedzera. Kana uri mufundisi. Kana muprofita. Kana bishop. Kana fata. Amen. Amen. Vakadzi ngavanyarare pakereke. Nokuti havatenderwi kutaura. Havatenderwi nani? naMwari. Haana kuvapa mweya mutsvene here? Akavapa. Ndiani ari kuti ngavanyarare? Ndiye nyakupa mweya mutsvene wacho. Haana kuvaponesa here? Akavaponesa. Ari kuti ngavanyarare ndiani? Ndiye nyakuvaponesa wacho. Haasi akasika munhukadzi here? Ndiye. Ari kuti munhukadzi ngaanyarare ndiani? Ndiye nyakusika munhukadzi wacho. Amen. Saka ndiani angarambe kuda kwaMwari? Amen. Amen. Vakadzi ngavanyarare pakereke nokuti havatenderwi kutaura.
asi ngavazviise pasi sezvinorevawo murayiro. Uchanzwa kuti murayiro wani utaurwa ndo Moses said. Iwe. Amen. Ameni. Yes. Kana vachida kudzidza chinhu, kana vaine chinhu chavarikuda kudzidza, ngavabvunze varume vavo kumusha, vabvunza varume kumba, nokuti hazvifaniri kuti mukadzi ataure mukereke. Chirungu chinoti it's a taboo for a woman to speak in the church. But bata mashoko ekuti in the church. Yes. Saka church nesangano zvakasiyana. Yes. Kusangano kwenyu vakadzi vagona kutaura. It's not a taboo. But mu church manje azviite. Nekuti mashoko akanyorwa chiya church. Zvino mukaona mukaungana muchiti muri church, mukapesana mashoko aya, zvoreva kuti hamusi church. Yes. Ndo proof inoita kuti iyi haisi church yaMwari. Amen. Kwete kuinongedzera nekuitaura vakaingoita izvozvi chete vabuda pachena kuti hatisi church. Amen. Amen. Inzwa yakuenda kuvafundisi vacho vanofundisa vakadzi kuti taurai. Verse 36 inoti, ko shoko raMwari rakabva kwamuri here? Naimi vaKorinde, naimi maZimbabwenzi, shoko raMwari richitanga kuparidzwa rakatangira kwamuri nime. Kana rakasvika kwamuri moga here? Zvarakaparidzwa shoko rakasvika kwamuri ni kuZimbabwe koga here? Amen. Amen. Saka kana risina kutangira kwamuri munorichinja sei? Uye kana rakasvika kunyika dzose munorichinja sei? Kana marichinja muno muZimbabwe kuAmerica risina kuchinjwa zvichafamba sei? Munoponeswa sei naro ini? Harina kusvika kwamuri mega, remember? Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Saka mungada henyu kufadza madzimai enyu mumasangano menyu, but shoko harina kutangira kwamuri uye harina kusvika kwamuri mega. Amen. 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 Hallelujah. Yes. Yes. Verse 37. Verse 37. Kana munhu achiti, kana kuina munhu anoti ndiri muprofita, ndiri muprofita, anti muna waprofita muno. Yeah. Variko kwaprofita muno zvake. Ivo vari kuti tiri waprofita vaya. Amen. Amen. Izvo zvakanyorwa. Kana ndiri womweya, shoko rikati munhu ndewomweya. Andizika? Yeah. Toda kurijekesa ribude pachena kuti rinoreveka kana rikati munhu ndewomweya. Tinodzoka mushoko raMwari roti Mwari ndiani? Ndimweya. Ndimweya. Saka zvikanzi munhu ndewomweya, ari kunzi munhu wani? waMwari. Saka shoko riri kuti kana munhu achiti ndiri muprofita kana kuti ndiri munhu waMwari, vamuri kuti vanhu vaMwari vaya, Yes. vanhu vemweya, ndo zvazviri kutaura. Kana vachiti vanhu vaMwari ivo vaya, Ngatende kuti izvi zvanyorwa zvokuti vakadzi ngavanyarare mukereke, murayiro washe Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Saka ino pano ndakamira ore nditoriwo munhu waMwari akatosanzwa naMwari kuti aparidze vhangeri yaMwari. Yeah. Ndofanira kutenda kuti shoko rokuti vakadzi ngavanyarare muchechi murayiro washe. Amen. Amen. Prophet Makandiwa vakafananawo neni, munhu wani? waMwari. Ngavatende kuti shoko rokuti vakadzi havadzidzise muchechi murayiro washe. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Apostoli wedu Baba Ezekiel Guti, munhu waMwari, ngavatende kuti mashoko akanyorwa naPauro aya murayiro washe. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndizvo zvimwe chete naProfeti Magaya. Ngavatende kuti mashoko aya murayiro wana washe. ndo zvimwe chete naProfeti Madungwe. Amen. Yeah. Ngavatende kuti mashoko aya murayiro wana washe. ndokunge vari vanhu vaMwari, ndokunge vari vanhu vaMwari. Yes. Nekuti ndivo vanotenda. Nokuti ndovanotenda. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ndokunge ari muprofita waMwari mukomana. Yes. Ngaatende kuti izvi murayiro washe. Chinzwa kana asingazvitendi. Verse 38. Inzwa kana asingazvigamuchiri. Asi kana munhu asingazivi, kana munhu asingazive, ngave usingazivi hake. ngagare asingazivi hake. Zvino kusaziva kunounza kuurayiwa. Yes. Nokuti vanhu vanoparara nekushayiwa chi? Zivo. Saka kana asingatozive izvi ari kuenda kugenda. Aunoparara. Ngagare akadaro. Asi ari kuenda kunoparara. Yes.
Do not add or subtract from the words of the prophets of this book. Kana uri munhu waMwari ndo zvataura Bible. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka izvozvi muchibva pano muchienda kwamunopinda muchinocherechedza kuti munhu womei naye munhu waMwari, nekuti anofanira kutenda izvi kuti murayiro washe izvi. Yes. Zvokuti vakadzi ngavanyarare muchechi, havatenderwi kutaura. Mukaona achinja izvi abuda pachena kuti haasi waMwari. Yes. Saka muchimuteera henyu nekuda kwenyu, muchiziva kuti taakuteera bofu riri kutungamirirwa mumapofu. Zvino Ishe vakati Esa ari mavere achawira pa mugomba. Ranga risiri gomba rakacherwa negiredha, paitaurwa nyaya yegena. Hallelujah. Amen. Amen. Ndo mashoko ati achingoda chetewa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vanhu vane confusion. Paul akanyora inda kuna Timothy. Amen. Nekuti kuna vakonda vati havatende kutaura kwaireva kudi. Havatende kudedza mwana here muchechi. Aireve. Verse number 11. First Timothy chapter 2. Toda kuzwa kwainzi kutaura havatenderwi kuti kudi. Verse 11. Nekuti vakorinde vekutanga inotaura futi kuti kana mukadzi achiprofita ngaafukidze musoro. Yes. Kuna kuti kuprofita kutaura futi. Yeah. Asi vari kunzi ngavaregedze kutaura kuna vakorinde chapter 14. Saka kuri kunzi kutaura kwavasingatenderwi kudii ivo vachiprofita ndekupi? Yes. Amen. Amen. Havatenderwi kubvunza mubvunzo. Kana mwana akachema wamnyara. Mwana akachema wanyaradze mwana. Hey. Amen. Amen. Rekachinzwa. First Timothy chapter 2 verse 11. Yes. Mukadzi ngaadzidze nekunyarara. Saka papa akuradza mashoko ekuti nyaya iyi yekuti vakadzi vanyarare haina kutaurwa kuKorinde beti. Yes. Nekuti ati shoko raMwari rakabva kwamuri ime kuti rakasvika kwamuri mega yakutaurwa kuvaEfeso. Harina kusvika kwaKorinde ikoko. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Akutaura kereke yanga iri muEfeso manje. Mukadzi ngaadzidze nekunyarara Nekuzviisa pasi kose. nekuzviisa pasi kose. Asi handitenderi mukadzi kuti adzidzise. ndokwainzi ngaanyarare. Amen. Amen. Saka mukadzi akarambidzwa naMwari kuti asimuke muchechi opa church doctrine yaKristu, ndokunonzi kudzidzisa. Akarambidzwa. Yes. Amen. Amen. Akamurambidza haasi Paul uye handizini, ndiye musiki wavo, ndiye akavarambidza. Yes. Ndiye akavapa mweya mutsvene akavarambidza, ndiye akavaponesa akavarambidza. Saka hakuna anomubvunza yekuti sei makavapa mweya mutsvene mozovarambidza kutaura. Yeah. Amen. Amen. Why mukadzi akarambidzwa ita izvi? Nokuti Adhamu wakatanga kuumbwa. Nokuti Adhamu ndiye akatanga kuumbwa. Tevere Eva. Eva ndobva azouya kepiri. naAdhamu haana kunyengerwa. naAdhamu haana kunyengerwa nenyoka muIdheni paya. Adhamu saka vhangeri yekuti Adhamu akanyengerwa ndeyenhema. Yeah. Adhamu akanyengerwa nenyoka. Adhamu akanyengerwa nenyoka. Amen. Aiwa, muri kunyepera vanhu. Shoko rekuti Adhamu haana kunyengerwa, Asi mukadzi wakanyengerwa. asi mukadzi ndiye akanyengerwa akapinda pakudarika. Hey. Amen. Amen. Saka zvakuda kutoziva kuti mukadzi zvaari akanyengerwa akatadza. Kwasei Adhamu akazodya muti? Nekuti mukadzi ndiye akauya nawo akasvopa murume akadyawo. Adhamu akadyirei? Iye mukadzi ari anyengerwa. Amen. Amen. Adhamu akadyirei muti? Hallelujah. Amen. Hey. Luke chapter 3 verse number 37. The son of Methuselah, The son of Methuselah. the son of Enoch, Methuselah anga ari mwana waEnoki. the son of Jed, Enoki anga ari mwana waJedhi. the son of Malaha, Jedhi anga ari mwana waMalaha. the son of Canaan, The son of Canaan ndiMalahawi. the son of Enosh, Canaan ari mwana waEnosi. the son of Seth, Enosi ari mwana waSeti. the son of Adam, Seti ari mwanakomana waAdamu. the son of God. Adamu ari mwanakomana waMwari. Saka Adamu haana kunyengerwa.
Adamu angari mwanakomana wani waMwari. Mwanakomana waMwari ndiye Jesu Kristu. Saka Adamu ana kunyengerwa, asi mukadzi ndiye akanyengerwa akapinda pakudarika. Amen. Mukadzi ndiani? 2 Corinthians chapter 1 verse number 1. Nyasoterera zvakanaka. Mukadzi ndiani? Akataurwa kuna Genesis kuti achatumidzwa mukadzi nokuti akabva kumurume. Ndiani? Acha. Amen. Amen. Kuti aiva future. Ipapo akazotumidzwa kuti Eve, asi akanzi achazotumidzwa kuti mukadzi. Right. Chapter 1 verse 1. 2 Corinthians chapter 1 verse number 1. verse 1. Yes. Paulo muapostora wa Kristu Jesu nekuda kwa Mwari akaitwa muapostora nekuda kwa Mwari na Timotiyo aina Timoti hama yedu kukereke ya Mwari ari kunyorera kereke ya Mwari iri paKorinde. chapter 11 verse 1. Tinzwa kuti yakanyorerwa kuti kereke. 2 Corinthians chapter 11 verse 1. Yes. Dai muchinditira moyo murefu paduku. Ai nikereke manditira moyo murefu padiki. Paupenzi wangu. Paupenzi wandinoitawo. Asi munonditira henyu moyo murefu. Asi munonditira henyu moyo murefu. Nokuti ndine godo pamusoro penyu. Nyari kuitika ndekuti ndine godo pamusoro penyu imi chechi. Negodo raMwari. Negodo raMwari harisi rangu. Nokuti ndakakuwanisai ndakakuwanisai nemurume mumwe chete. Kuti ndikuisei murume wacho ndakakuwanisai naye ndiKristu. Semhandara yakachena. Imi muri mhandara yakachena kuva kuti muri kereke zina chipomerwa. Saka Paulo anga ari munyai. Amen. Achirodza chechi kuna Jesu. Saka nemwenga ndiwo chikomba. Shamwari yechikomba inofara kana ichiona chikomba chine mwenga. Ndomashoko kuti wana chiwani mpapatidzi. Amen. Amen. Saka zvaita sei manje? Asi ndinotya kuti senyoka yakanyengera Eva nemano ayo zvimwe saizvozvo ndangariro dzenyu chechi dzingasvibiswa ndangariro dzemukadzi dzitsauke pakururama nokuchena. Nyoka yakanyengerani? Kuri muna Kristu. Aizve nyoka yakanyengerani? Mukadzi. Aina kunyengera Adamu ke? Yes. Adamu ana kunyengerwa. Saka vari kuparidza kuti Adamu akanyengerwa nenyoka vakarashika zvingaiti. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka zvakaitwa naAdamu paya pakadyiwa muchero naEvha uko nobva auya nayo nobva asvikopa murume nobva adya naye nobva afawo. Chii chaakuitwa naAdamu mwanakomana waMwari? Akutora zvivi zvaitwa nemukadzi ozvitakura mumuviri wake ofira mukadzi wake kuti mukadzi aponeswe. Nokuti Adamu akasafa mukadzi ararama. Yes. Saka anofanira kudya zvinouraya zvemukadzi zvauya nemukadzi. Amen. Amen. Kuti mukadzi apone. Ndosaka zvinhu mapostori anozoparidza evhangeri anoti akatakura zvivi zvedu mumuviri wake akazorera pauchinjikwa. Zvivi zvani?